Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Rufuani, Livu Kenjani, how are you all? How are you? Sometimes I cry. You see in the cheme, and I was walking masumuka. I'm funny sumuka. I'm funny sumuka, and I was walking masumuka. Thank you so much. Thank you very much. Good morning. Good morning. Good morning to you all. I would like to welcome you to this day, this event, Charity Day, Helping Lives Foundation, Charity Day number 2. Our theme today is empowering the vulnerable through love and support. Empowering the vulnerable through love and support. Are we supporting the vulnerable people in our area? Are we giving them love? Are we giving them love? Tilikuwa Rudo here. Tilikuwa Yakabatsira here. Because Gwashinji Yakabatsira, the vulnerable people. Today we are remembering the vulnerable people nationwide. Oh, in the world. Takakazira this day to remember the less privileged, to remember poor families, to remember every vulnerable person. Vanorarama. Oh, sometimes I cry. My name is Annette. I'm a philanthropist. I'm a Christian. I'm a mother of 2. I'm legally married to one husband. My husband, Mr. Mavurere, please can you just stand up, my husband? Thank you very much, my husband, for supporting our charity work. Thank you, my husband. I love you. First of almost, I would like to acknowledge the owner of this beautiful place. This place is very, very beautiful. Mrs. Tanga, please can you just wave your hands? Where are you? Where are you, Mrs. Tanga? That beautiful young lady. She's young lady. She's my murora. This lady is doing wonders in Helping Lives Foundation. Mrs. Tanga, I love you. You know that I love you. This place is so beautiful. We are doing our programs for free. Oh, sometimes I cry. Sometimes I cry. Help me to acknowledge Helping Lives Foundation Board of Directors. Please, can you just stand up? Can you just stand up? Board of Directors, my brother Eben, can you just stand up? Thank you very, very much. I acknowledge you. Please, can you sit down? I want to acknowledge Pastor Zulu. Pastor Zulu is from Zimbabwe Christian Network of Churches. Is that so? I acknowledge you. Help me to acknowledge Pastor Mudonjo, Apostle Mudonjo. He is from Final Harvest Ministries International. His wife is here. Mrs. Mudonjo, I acknowledge you. Thank you very much, ma'am. Thank you so much. There's a special group. This group is very, very important to me. This group is very, very important to the vulnerable people. This group is very, very important to Helping Lives Foundation.
Helping Lives Foundation partners. Oh yeah, please can you just stand up? Stand up please, Chiura. Stand up, all partners, can you just stand up? Thank you so much, Mrs. Shungu. I love you. We have more than 50 partners. Vamwe vacho havasiri pano asi vanga vachingofamba nechinhu ichi kuti chifambe. There's another special group. This special group is very, very important to me. Helping Lives Foundation sponsors. We have sponsors from the Ladies' Breakfast, which is led by Sylvia Sanyanga. She's not here, but we have, help me, my sister. Help me, my sister, please, can you just stand up? Chaplain Sivongile. Thank you very much. Ladies' Breakfast is a group of business ladies. Vanosimudzirana and vanosupporta chinhu chinonzi Helping Lives Foundation. Sometimes I feel cry. Help me again to welcome my bosses from God Alert. Inini ndinoshanda ku God Alert. Ndiri God andinyari. Azuona God. Avakuru vachiuya kune chinhu chaari kuita. Kune ma-directors ari pano from God Alert. Handikwanisi kuvasimudza because vanhu vakuru. But vazhinji vacho vari papa nemanagement yacho. Thank you very much. I acknowledge you. We have charity organizations here present. We have a Polite Movement charity organization, which is led by Apostle Polite. Mom Polite, please, can you just stand up? One is a green hour. Oh, thank you so much. Victoria Children's Home Foundation, maybe they're not here. House of Testimonies Foundation, which is led by Prophet Blessing Mukoko. He is my brother. We have pastors in Mukoko families. We have pastors and bishops. Shinondi Koshera. Thank you so much. We have representatives. Kwatinofamba tichienda kuma rural areas. Tine a representative from Mondoro. Mrs. Maruma. Wauya wakamirira Mondoro. Thank you so much. I acknowledge you. Thank you so much. Do we have Manika Bridge? Do we have Manika Bridge? Oh, thank you so much. Do we have Mondoro? Mondoro, yes. Do we have Macheke? Macheke. Harare. Macheke. Imacheke iyo iri kupinda pa gate apo iyo imacheke iyo imacheke ndaiona. Members of media, we have Scoreline Media. We mapepa namo wari pano. Tine Sunday Mail again. Is it Sunday Mail, my brother? Iben? Yes. Sunday Mail. Vane nyaya dzakaoma dzatinoteera tichibva tateera zveshuwa like yekumacheke takaiteera from iwawa vanhu iwawa vakaoma zvavo vanonzwa kusundwa naMwari. Members of Zion, members of Anglican Church. Please, can you, thank you so much. Thank you so much. I acknowledge you. My neighbors. Thank you very much, ma'am. I acknowledge you. Thank you so much. My family, family and friends. Apana family yangu.
Zvinoitere kuti ndite chinhu pasina family. Ah, my sister, thank you so much. Ndo musikana mukurumba medu iyeyo. Thank you so much, ladies and gentlemen. It is with great joy and gratitude that I extend my heartfelt appreciation to you all for joining us to this special occasion, Helping Lives Foundation Charity Day. Today we come together to honor the vulnerable, honoring their strength and resilience. It is also a day of celebration where we reflect on the meaningful impact we have made in their lives and achievements we have accomplished together. Your presence here signifies the power of unity, compassion, and the unwavering commitment to making a difference. Thank you for joining us on this journey of hope and transformation. This journey did not begin today, nor when Helping Lives Foundation was officially formed, but it started long back with a vision, a calling, and unwavering desire to help those in need. In 2021, I brought together a group of like-minded individuals, both women and men, who shared a common vision to support and uplift the less privileged in various communities. As the founder, I led the establishment of this charity organization, turning our shared passion into action and making a meaningful difference. Our journey began with a simple yet profound mission to reach out to orphans and vulnerable individuals whom we knew. We started by assisting 3 families in Harare and 6 families in Manica Bridge, and we provide them with much needed support and care. This journey has not been easy. It has been filled with obstacles, moments of doubt, and challenge beyond our control. One of the biggest challenges is transport. Hello? One of the biggest challenges is transport. Today I stand here proud of what we have accomplished. I would like to share only 5 touching stories we have encountered. The story of a Macheke poor woman, Mrs. Chipangano, or Amai Rudo. When we first encountered Amai Rudo's story on social media, it was almost impossible to believe. How could anyone endure such unimaginable hardship? We thought it was a cruel exaggeration. But as we looked deeper, the painful reality became undeniable. Mai Rudo, a woman battling a suspected cancerous illness, was struggling to survive in a cramped one-roomed house. The room was very, very small. Despite her own suffering, she cared tirelessly for 3 children living with both mental and physical challenges, as well as 2 grandchildren born from heartbreaking abuse her daughters endured at the hands of a ruthless man in their village. The weight of her circumstances was beyond what any single person should bear. Turning away was never an option. With unwavering determination, we stepped in, providing food, building a comfortable 2-roomed home. Hello? Building a comfortable 2-roomed home and ensuring the family had a proper bed, blankets, and clothing. But her journey didn't end there. Her journey did not end there. Thanks to the kindness of our friends in Christ, the Victoria Children's Home Foundation, Mai Rudo's grandchildren were taken to school. Wow. Their futures, once clouded by despair, are now bright with possibility. What began as a viral post became a movement of compassion and action. This story is a proof that together we can rewrite destinies, restore dignity, and reignite hope where it is needed most. And with that same commitment,
we will continue to transform lives. A Manika Bridge widow, the lady is here, Mrs. Raza. Mrs. Raza, a widow mother, was living in a single room house with her 4 children, both boys and girls, facing daily struggles of poverty and overcrowding. Hello? Both girls and boys sleeping in one room with their mother. Hello? How many rooms do you have kumba kwenyu? Mune maroom mangani mamwe acho zvikwere zvehuku. Imba yakatonaka inorarirwa nehuku. To ease their challenges, we stepped in and built a steady one-roomed home, giving the family a safer and more stable place to live. Now they have the security and comfort they deserve, a foundation for a better future. Number 3, empowering a man who is living with disability with poultry project. Aaron, a man living with disabilities, was struggling to provide for his 4 children with no food and no means to sustain his family. In his search for hope, he reached out to us requesting assistance to start a poultry project, a chance to create a steady source of income and food security. We visited his homestead to assess the viability of the project. Without hesitation, we took action, purchased 50 chicks and stock feed, and we delivered them to his home and setting him on the path to a sustainable future. This is the heart of Helping Lives Foundation, turning desperation into opportunity, ensuring that families like Aaron can rebuild their lives. None of this would be possible without the unwavering support of our incredible partners and sponsors. Number 4, caring for 2 pairs of triplets in Harare. Caring for 2 pairs of triplets in Harare. In Harare, we assisted 2 pairs of triplets, ensuring they receive the essential support needed for their health and stability. One of the families gained widespread attention after their story went viral, attracting assistance from various generous individuals. While they continue to receive help, we remain devoted to supporting the other family in town, providing them with necessities they require to thrive. At Helping Lives Foundation, we believe every child deserves care, love, and opportunity. Through the unwavering support of our partners and sponsors, we continue to make a lasting impact, ensuring these young lives have a brighter future ahead. The last one, ongoing assistance in Chingwere Mondoro. Chingwere Mondoro holds a special place in our hearts, a community where resilience meets compassion. Recognizing the needs of those facing significant challenges, we have made a commitment to visit every 3 months, offering support for more than 50 individuals living with disabilities in Mondoro, Chingwere area. Through these visits, we've provided life-changing essentials, wheelchairs, crutches, food, clothing, blankets, and sanitary wear to over 50 women, girls, ensuring they are not forgotten. But our mission goes beyond members. It's about restoring dignity and hope. One particularly touching moment was assisting a 92-year-old father and his wife, both blind, who had been sleeping on a bare floor. Seeing their unimaginable struggle, we stepped in to
to provide a bed, groceries, blankets, and the comfort they so desperately needed. A simple act, yet one that transformed their daily reality. This is what Helping Lives Foundation stands for. Showing up, making a difference, and changing lives through the generosity of our incredible partners and sponsors. With their unwavering support, we continue to bright light and hope where it matters most. As the founder of Helping Lives Foundation, my deepest wish is to see a world where compassion, kindness, and generosity become the foundation of our communities. I dream of a future where every vulnerable child finds hope, every struggling family receives the support they need, and no one feels forgotten or left behind. The growing demand for our support has become overwhelming as more and more vulnerable individuals seek assistance. With limited resources, meeting their needs has become increasingly challenging. That is why we are appealing to you, ladies and gentlemen, to extend your hand in this charity work, no matter how small your contribution may seem. It will make a meaningful and lasting impact in the lives of those in need. Together, we can bring hope, provide relief, and create a better future for the most vulnerable among us. I would like to specifically give thanks to the following groups: the Helping Lives Foundation partners, our sponsors from the Ladies Breakfast, Garda-led directors and workmates, Polite Movement Charity Organization, the Victoria Children's Home Foundation, Mr. Love Mo, who is committed to sponsoring all our programs with music and decoration services for free. Silver Foods and Kin Kitchen Catering for their generous support in sponsoring catering services for free. Our families and friends, your kindness keep this mission alive. Helping Lives Foundation is not just an organization. It is a movement, a commitment, and a promise to restore dignity, bring hope, and uplift lives. Charity is more than an act. It is a calling, a responsibility, and a way of life. May we all continue to walk this path with faith, love, and unwavering dedication. I humble myself. Thank you very much. Thank you very much for coming to support this program. I humble myself. Thank you so much. It is my honor and a privilege to be part and be a parcel of this good thing. Amen. Kana paine chinhu chandinogona kusimbisisa kana kufarira ndicho chichi. Hallelujah. On behalf of DLG, I'm representing Bishop Choto, who is not here. My name is Pastor Zulu. This is a good thing. ISUSE as an organization, we are there to make sure vanenge rumbi vapfuri vamberi vachita zvinhu zvakadai. Hallelujah. Amen. I want to acknowledge all the ministers that are here present. Hallelujah. Tinakuti officialize affiliation, to officialize
basa riri kubatwa nemunhu waMwari. Hallelujah. Isusu as an organization, we are here to serve. We are here to empower. We are here to train leaders. That's how much to strengthen increasing network of Zimbabwean churches, Bible believing. Hallelujah. Saka zvinhu zvakaita seizvizvi hakuna kwazvinobva zvinobva kuna Mwari chete. Hallelujah. Ndinoda kuti ndiite special announcement to everyone who is here present. Ukaona chinhu chauinacho chisiricho the final thing that you want, it's a seed. I'm not doing all right. Yeah. Ukaona chinhu chauinacho chisiricho the final thing that you want, it's a seed. It's not yours. It's supposed to go to someone. I remember Mwari pakandi inini ndinowanzotraina musicians, ndotraina worshipers, ndotraina teams akawanda. Zvekuimba izvo ndachinakirwa naartist anga achiimba pana. Ndida kuti muzive kuti your life is not your life. You are there to help someone to go to the next level. Iwewe ndiwe kupedzisira. Zvandikutaura zvinogona kukuvhiringa asi ndochokwadi. Kana Jesu chaiye akarasa upenyu hwake, akatipa upenyu hwake kuti iye agovese munhu, just an ordinary person, iye ari Mwari. Aimi. Kwakuzoti isusu. Hallelujah. Saka I mean, we are in full support. We are in full support of this thing. Nokuti kurarama kwedu hakuzi kwedu. We are accountable to the one who created us. Everyone who is here for a specific assignment and a specific purpose. Somebody say, I'm here for a mission. To help someone to go to the next level. Ndida kuti nditore nguva inoi ndisingatore nguva yakawanda asi ndichida kuti ndi officiate the presentation of this certificate to Helping Lives Foundation as a registered with Zimbabwe network of churches and will operate in and outside of Zimbabwe. Ladies and gentlemen, allow me to call our founder to come and receive this certificate. Please let us put our hands together as we are going to officially give this certificate to Helping Lives Foundation. Hapana ani mururu kana nemuridzo. Ndofunga kuti kuna upfura ipapa. Ndofunga kuti kuna upfura ipapa. Celebrate, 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 celebrate. Celebrate, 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 celebrate. Mururu nemuridzoko, mururu nemuridzoko. Atisi kuinzwa iwe. Shakumbira panelists edu atibatsire ku officialize this certificate presentation to our very own. Hallelujah. Imikaimi. Nizvakanaka. Ino unoona zvinoitwa naMwari, mambozvionere. Munhu waMwari mambozvionere. Vanyatsotaura pana pavega kuti nini I'm a security guard. Fungai musha. Amen. Fungai musha. Security guard ndiye anga achiverenga zvese zvakaita apa. Itai musha imimi. Saka kureva kuti kupaka attitude of the mind. Kusi kuti une resources. Saka usazoti handina chekupa. Pane vamwe vanouya kuti chitrainer counseling chaichaiyo kungoti I have just got an ear to hear what is your issue. Ndichingoita counseling, ndichingokuteerera. Taura hako nyaya yako ndakateerera.
kungo give an ear to someone. Watu batsira mwe munhu aone nguwa usina kuona kungoti just say hi. Watu paridza zvimwe zvinhu kuti okay ndotomborangarirwawo ndotombofunga iwe ona kana pasina zvinongokonzera nezveupenyu wakuchata asi taunamata ngataure chokwadi. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Just to send a hi. Watobatsira mumwe kuti sure ndotombofungawo. Ladies and gentlemen, we are here to present this certificate to Helping Lives Foundation. Murone muridzo vedu venaini. Glory. Anichambo kuchikirai time. Indiri muningina mai Rudo. Baberwa tiri vatatu. Ukashaya 1 tikasara tiri 2. Life family medu. Ari paside pangu uyu mwana wangu number 3. Ndo life yedu atiri mai Rudo wakaberekwa vana vatatu. Ukashaya 1 in last year December. I think we were happy vari kumuziva. Ende ndoda kutanga ndatenda vandakatanga kufamba navo Sky Media meno Anthony Kingston Mapopa like anoti vari pere panapa ndo vandakatanga kuudzawo nyaya yangu. Ndavaudza nyaya yangu havana kunyarawo nayo vakaneshambadziravo Happy Ladies vakabva vatanga kudiwa kundifonera. Ndoda kutenda Mwari kuti vakabva vauya vakatambira life yatanga tichirarama namai Rudo. Ndakati kutambira kwavakaita Mwari vakatungamirira palife yedu namedu yatanga tichirarama. Taisvika panguva yekuti taishaya kuti kana chekudya chacho taichishayiwa panguva yachina, but panguva yandakapindira vanhu Happy Ladies ndiMwari zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kuita. Already Happy Ladies ndo yakachinja zita, ndo yakunzi Helping Lives Foundation. Yakatanga ichinzi Happy Ladies. Yes. Vanhu vakatanga kutiteera ende zuva ravakutanga vakatanga kundifonera kuti muningina wamai Rudo muri papi toda kumbirawo kuti tinosvika kumba kumacheki. Ndakati aiva ndiripo ndiri padhuze ndokubva vauya vadriva motikari yavo vakati ngatisanganai pa10 of Mavhuku ndobva ndakwirawo ipapo ndobva ndatendawo ku10 of Mavhuku ndobva ndakwira motikari ndopenda kumba. Tikasvika kumba situation yange iripo inge isati isati yaita right. Ndo vanhu the first vanhu vakatanga kusvika nerubatsiro pamba because ndatoomerwawo. Ndakatomboshanda house girl zvikatoparara zvikadii but hasi situation nekuba kwedi yange isingatoiti. Hama dzedu isusu hanzvadzi mai nababa vanga varipo but panguva yacho iyoyo nesituation kuoma kwayanga yaita vanga vangoti sefamily yenyu vakaberekwa nevana zvionerei. Saka taingozvionera tiri vangani, tiri vaviri tichichengetoonera dzakasiwawo nemufi musisi wedu. Mai vedu vachifa ndo vakanga vangatotanga kutowanawo stand iyoyo ndobva waita bvawashayika vangorwara bvawashaya vatangosarawo takadaro. Kusvika patatiri ndaingorarama unokushanda house girl medu vachingodawo maricho kusvika pakubatsirwa nevehepa. Asi ndoda kutenda Mwari kuti kubva patakatanga kubatana nevanhu ava life yedu yakabva yatanga kuenderera mberi. So that ndakabva ndatofonerwawo panguva yacho iyoyoyo vamwe vakandifonera vakati yaiwo kubasa kuSouth ndobva ndasimuka bva ndina but program yange ichingoita haina kumira. Sisi wangu wagwanawo kurafugawo kumbeze rinyuwani, pfekawo hembe inyuwani, kudyawo muriwo nemafuta, kudyawo chikafu chakasiyana-siyana chana raisi sasingambozivi. Raisi redu isusu ranga riri chibaga chakadzurwa chechi ndochatairarama nacho tichidya muupenyu hwedu. Sisi wangu inini vanorarama necancer iri I think ndamboona mabhuku ari papa mukataridza mapicture awo munoaona. Vanorarama necancer yechi. Cancer iyi haina kutotanga isachi wakazvarwa wakadaro, no. Sisi wangu wakazotanga kurwara nechirwere ichi grade 5 ndobva watodzikira bva warwara for 3 years zvakasimba. Hapana zvimwe zvawakazotanga kuita.
life imwe yacho nayo inyazondirwadza ndeyekuti sisi wangu inini vanga vakungotya nevamwe vanhu maraini zvimwe zvokuti unosvika pakuti nguva iyi inosvika pakurwadza vanhu vemuraini vanga vakuvatora semunhu wokungowashandisa vanogona kuswera vachishanda the whole day rese rezuva wopiwa kapu yehufu oro tumakapu tumwe tudiki tete tomafuta tete twanobika pamwe vaina unoshandira vaita vanoshandira hufu but aigona kupiwa kana kuti kapu yebeans dakuti mundinzwo ipapo musi wandakatosvika nevenews takatosvika maido vakatobata lunch box yenge ine beans kwangu tori kuma 66 zvara kutonowira kuti vanoisa beans toro pamoto ini ndinoona ndisina uchanana chandakatosvikawo nemachangisi hangu vakatanga kuona vhidhiyo redira vakatasa kumashure kuvanonyatsoona life yatairarama takasvika musiwo takatorarira machangisi aya takatomabika tikatomararira chengetai akatobika chibage tikati machangisi edu nechibage tikabika chikafu chedu tikatodya tikarara zuva iroro vebuyi vakatozvona kuti hapana kunomira mushapa tikaita wiki tiripo zvinhu zvakaoma mai Rudo munhu anoshanda uko achirwara ndo zvimwe zvinenge chirwadza munhu aivatora aivashandisa uko vachirwara uko vapa futi chikafu chisiri kuita kuti vanopa vana panguva yacho iyoyo mwana anga ari pawheelchair anga ane 15 years akazoshaya ane 15 years aigona ngosiwa akadaro mwana iyeye achingosiwa chavanga choda mai Rudo ndekuti vaingonotsvaga chikafu chekuti vaite sei vauye vape zvirema izvi munyama wakaitawo mukoma wanguwo aningobereka vana chirema first born yavanonzi Rudo wacho munhu mwana anorwara nenjere second born yavanonzi Chengetai ndiye akastroka ruoko negumbo mukamutarisa netisheti here aripo ipapo Chengetai akazozvarawo mwana wake akamitwa nemusoja anga ine 65 years chengane 60 years aine 16 years isusu pakutoti tisvike pavanhu ava yenge iri eme yekuti tida kunosungisa musoja uyu akwanise kuchengeta mwana but musoja uyu anga ane mari dzake aingoramba achibhadhara kukoti kuyasvika nyaya yakatozoshaya basa asi ava vakati isusu chingosere nemunhu chatiri kuda isusu da kuchengeta mhuri igono kudi kurarama ndiri kutongokata hangu vabereki zvadaro chimwana vachenge wacho akazowanirwawo kokuti waende kunodzidza nemumwe mwana wasisi wangu wokushayika aripo vari 2 vakazowanirwawo chikoro kunasisirumbi vakati basa rebaba iramba vachingoitawo forapo nenyaya iyoyo vana vava vakati 2 vakazowanirwawo chikoro mumasasa uko ndokwavari kugarawo pachechi 2 vanava ruvarashe mufaro nangoni dzashi mwana vachengo haana ake kukanganisika mumiri wake akaberekwa nechimwe chirema uyu atori right ipapo ndoda kutendawo Mwari ipapo kuti Mwari makaita henyu ari kutendawo chikoro zvakanaka ari kutodzidza ECD B kana isiri kukanganisa saka ndoda kutendawo Mwari nezvozvo kuti vehappy ladies pamashure kwesoko taingoti akomana ndichazoona hama ipi ichazomirawo nesu because ndakati mai Rudo varwara hapana kana itarisa mai Rudo havana kana chekupfeka hapana chaitisa vana hanzvadzi dzamai taitombowarudzawo but vaingoti zvionere muri kufemiri kwedu but ndakazoona ana sisirumbi vakaita sekunge hama yedu yepadyo chaivo chaivo ndakatoona kuti ndo vanhu vandakatosira mukaka vanava because havatodi kuti tisare tisina kutodya kumba kwedu mai Rudo vakutora riro pambedha mai Rudo vakutorongedzawo hembe dzawo mumabhegi mai Rudo vakutofugawo magumbeza anotoshamisa atanga tisingatofugiko zvotakuita sei taakumafuga pamba pedu pakutonongedzerwawo kuti apo but panguva yacho iyoyo taigara padzimba dzanga dzakangowakwa nemiti so dzakaiswa mahuswa dzakangonamwa ndo makatosvika vanasisirumbi vachitosvikawo tichogara mudzimba dzakadaro saka ndoda kutenda Mwari kuti Mwari makaita henyu hatina kunyarawo neurema hwedu asi pari zvino zvitakuraramawo life ikurarama vamwe vanhu mazvita henyu toda muramba muchifambira musaitire isusu toga rambai muchingoitirawo wengoitirawo vese ende ndoda kuti rambe ichipfuurira mberi ini nangu ndashaya kuti ndongakandochi kuti happy ladies irambe ichiendera
ichienderera mberi kutoshaiwawo, asi nezita raJesu ndongoti inoramba ichienderera mberi nokuti Mwari vakatungamira, vari kumberi kwavo vane maziso emweya, maziso echinhu zvese zviripo izvozvo. Mwari ndoda kuti vatibatsirewo panguva yacho maita henyu. Muzita raJesu, amen. Vangotsanangura vakati taigara muimba, ipapo ndakapasvika zvechokwadi. Pamairudo ndakaenda, ndakasvika zvavatora zvese zvangoedza kutsanangura pa ichokwadi. Ndandiri paground. Regai tinzwe kuti iko zvinezvi vakurara pamubhedha ndobva tangonzwa nditi pane imba yataona pamapikicha apo. Iriko here imba iyi? Imba iyo itoriko, ndo imba yatiri kutorara. Dotenda Mwari. Iyo yeblue iyo ndiyo. Yeblue, iri pablue iyo. Right, tipewo mapictures yayo. Right, ndo imba iri kutorwa yeblue iyo kune vasiri pamabhuku. Iyo yeblue iyo seYopiwa Lives Foundation ndo zvatakaita kumacheke. Mari dzenyu dzamakatipa dzekunovaka imba yamaerudo yakavakwa iriko. Vari kukonfirma kuti munin'ina wamayani wamairudo. Ngatiomberere maoko. Right, asi ukanganwa tiri kuti isisu bhuku redu rere rina sekretari richiripo. Chawinacho chauri kupromisa kuti chichauya. Ena unonyoresa pana sekretari pana vasiri kuziwai. Chingowevhai maoko muri pamuri ipapo. Hallelujah. Amen. Ndotenda Mwari. Nekuda kwe ndajira kuti Happy Ladies Foundation. Ndo mazuva akauya kwedu enzi Happy Ladies Foundation. Saka ndotenda Mwari pavakasvika tati nembe yedu 1. Takabva kubosha tichiya kumanika bridge. Saka mukazosvika pakurwara tiri panew stand tatakanga kamba kedu ka1. Ndobva wazouya wabva watibatsira vativakira imba. Wakatipa chikafu tatisina pekutangira, asi Mwari wakapindira pa Happy Ladies Foundation wakatipawo zvekudya tikararama nemhuri yangu. Ndotenda Mwari aramba achikuitira zvakanaka, aramba achitungamirira foundation yambe ichina mberi muzita raJesu Kristu. Amen. Boresa ichokwadi chataurwa bebe kunzi imi makarasvika muchirara newana. Wanga wakura sei wana? Mukomana izvozvo zvane 18 years, panguva ishakanga ari zvekuma 13 years. 13 years. Kwa vasikana? Musikana ane 13 years, akanga ine 9 years. Anga ane 9 years. Situation kumba kwenyu haiitike ndozviziva. Hazvina kumira zvakanaka. Zvasina kumira zvakanaka. Anyway, iko zvino zvitaura tinzwa zvakamira sei? Izvozvo zvanedi uye paturogara zvakanaka. Vakatosvika zvichokwadi wanawo? So direct mari yenyu Bepa yakasvika nemuzvinzo yakasvika. Saka kwane marooms mangano? Izvi kwane 4 rooms dziriko. Kwane 4 rooms dziriko. Mazvinzwa vanhu vese vanga varipo ivavo akangoisa ruoko rwake zvanzi dziriko dzimba idzi. Kumacheke zvanzi dziriko. Kumhondora hanzi hembe dzenyu dzakasvika. Vanga vachitaura kumhondora. Ngatiomberere maoko. Ngatiche chimboendesa. Ini ndinobatikana munazondiregerera because kwandakabva nepandiri zvinonditondedza kuti pane chimwe chinhu chaunofanira kuita semunhu kana uri munhu. Haleluya. Amen. Pane zvinhu zvaunofanira kuita kana uri munhu. Ndakutenda Aneti vasingaziye ndiye personal assistant wangu. Anonditira zvakanaka. Not only helping Lives Foundation, but nekubasa kwacho. Mai Mavurere ndio vanorana ofisi yangu. Kana ndisipo ndoziva kuti zvinhu zvangu zvakaringana. Kungopa instruction basa roitwa. Ndosaka ndichiti kana vari pakati pebasa vachiita, kana ndakaona vachiita zveHelping Lives Foundation handigumbuke handirwadziwe. Because ndoziva kuti rangu rakaita sei? Zvakatogadzirika, zvakaringana. Saka ndokutenda Mwari nekusanganiswa naAneti because vanga vaine chinangwa nazvo. Ende chinhu chekuti ndinonyanya kuchisimbisa uye ndinochisapota zvakanyanyisisa nekuda kuti kwandakabva inini denge isiri nyaya dzimwe nguva yekupiwa nevanazo. Hallelujah. Amen. Regai ndiudzimwe munhu mangwanana anasi. We don't give because we have. We have because we give. Hamuna kunzwa chirungu. We don't give because we have. We have because we give.
Hallelujah. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti vane mari ndivo vanofanira kupa. Haisiri nyaya yechomudikani. Dzimwe nguva kupa kwakuda kuti hakusvike nyaya yemari chete. Dzimwe nguva kupa kuruda kuti uitwe iwewe ndiko kuti ungobatsira kana kuchera gomba kana kufutsira gomba ndizvo zviri kudiwa kana kunyora nekungonyora zita chete pabepa ndizvo zviri kudiwa kwauri. Haisi mari badzi. Padambudziko raida munhu akanditarisa iko zvino zvanofungidzira kuti aiwa hanzi ndova nazvo. Ndozvo ndakadzidziswa ndichikura kunzi aiwa atipi amai vangu ndizvo vakandidzidzisa because ndakakura ndichipiwa kuti ndive ndiri zvandiri nhasi. It was all because of giving because my parents were poor. Hallelujah. Amen. But because vakandidzidzisa nje atipi nekuti tinazvo nekuti tinopa. Hallelujah. Makaverenga Bible makadzikamisa pfungwa nendangariro dzenyu kuna John 3 I think apostle inoti Mwari vakada nyika. Hallelujah. Chakatanga chiapa kuda nyika. Hallelujah. Saka ukwanise kupa kana usati wada. Mwari vakatanga vada nyika first vasati vapa mwanakomana wavo. He first loved the world first. Saka chinhu chakakosha mukati meupenyu hwako kutanga wada first. Kana usina rudo unonyepa iwe. Unotonyepa. Bible soko raMwari rinovhara ndira zvakanaka makaverenga una 1 John 4 verse 19. Ungada Mwari sei ndokana chitaura nyaya iyi. Ungada Mwari sei wausati waona. Uchitadza kuda hama yako iri padyo newe. Kana uchidaro unoreva manyepo. Hallelujah. Amen. You cannot love a God whom you haven't seen. Uchitadza kuda hama yako iri padhuze newe. Hallelujah. Amen. Saka nyaya iri kutaurwa pavadikani inyaya yekuti we must love. Rudo. Helping Lives Foundation. Kubatsirana neavo vanotambudzika. Ndinoitirwa zvakanaka. Do you know that I get certification? Amangwero vanondigadzira lunch box every day. But in that lunch box, I share it with my staff every day. I share with them every day. Ndagadzira lunch box yangu. Ndiye murume wangu. But I share it with my subordinates every day. Because I find gratitude and satisfaction in giving. You must leave a legacy. Chauchazikanwa nacho ndechei mukati meupenyu hwako. Annette asimuza foundation. Do you know when she started this? Akanditi boss zinosimuka. Kati Annette, the destiny of this thing is in your hands. The destiny of this thing is in your hands. If you throw it down, it will fall down. But ukaramba ukatarisa kumberi. Remain focused. Ramba ukatarisa kumberi. Chinhu chinosimuka ichi. And look where this foundation is right now. It's touching lives, helping lives. Kwende vanhu vari kuti Mwari kudzwai nekuda kwefoundation ino. Vari kuti Mwari kudzwai nekuda kwezvinhu zvawakacontributa. Iwewe wakanditarisa kwezvino. Do you know munoziva here kuti mimi minamato inoita kuti zvinhu zvako zvifambe zvizhinji. Haisi minamato yaunoita iwewe. Hallelujah. Minamato yaunoita yaunopfugama uchiita iwewe dzimwe haisiriyo inoita kuti zvinhu zvako zvifambe. Minamato yevanhu vauri kubatsira mukati meupenyu hwavo. Munomboziva here kuti ukangobatsira munhu kumba wausingatomboziva anenge achiti Mwari rangarirai munhu uyu. You don't know if that person doesn't even know you, but that prayer I'm telling you, that is the prayer that brings you to where you are right now. Minamato yevanhu vasingazive. Ndio minamato kana tichi touching lives. Ndio minamato yevanhu vausingazivi yaunofanira kubata upenyu hwemumwe munhu kuti kana achinamata anonamata achingoti Mwari rangarirai munhu uyu. Asi vazhinji vedu right now. Minamato mizhinji vanhu vari kugunun'una. And let me tell you today, ukata vanhu vatatu vana vanogunun'una nekuda kweupenyu hwako, you are cursed. Hallelujah. Amen. Watoshurikidzwa. And especially ukashurikidzwa nenherera neshirikadzi. Bhaibheri randinoverenga ndonzwisisa inini ndo gurupu revanhu rakasarudzwa naMwari chete. Harinamboti Mwari rangarirai tsvimborume kana humburukwa. Muzivi munhu akafirwa nemukadzi anonzi humburukwa. Hainamboti Mwari rangarirai humburukwa kana tsvimborume. Zvanzi Mwari mboni yangu yeziso haibve pashirikadzi nenherera. Hallelujah. Ndo vanhu vandinoziva vakasarudzwa naMwari vanzi mboni yangu yeziso haibve pavari. Saka vanhu ivo ukada washurukidzwa nenherera neshirikadzi, you are cursed. Ndo vanhu vakasarudzwa naMwari mukati mebhebheri randinoverenga inini. Ndiri kuti masikati anhasi mangwanani anhasi mukati menguva dzino make a difference in somebody's life.
touch somebody's life. Azvisi zvekupa nemari. Ndaitirwa zvakanaka namai venyika pavanofamba vachipinda mukati menharaunda umo vachizvinenempisa kuwacha magumbeze echembere, kuwacha magumbeze echembere. Iwewe magumbeze ambuya vakaguza kwawacha rini? Ambuya vakwede neighbor, kwede munharaunda, ambuya vako iwewe waguza kwawacha rini? Kana kungoenda kunosakura pachivanze pavo kuti gogo pachivanze pashata, regai ndipasakure. Zvanda kukutaurirai zvinezvi zvibatisise. You need to touch the lives of those close to you. Ndokana chiti Mwari ndibatsirei. Mwari ndibatsirei. Handidi kuti nditange kunopa Apostle Kadonzo. Handidi kuti nditange kunopa Apostle Kadonzo. Mwana wemukoma wangu asina uniform. Mwana wemukoma wangu asina boots. Mwana wemukoma wangu asina achirwara sichaya mari kuno kuchipatara. Mwari ndibatsirei. Let me touch the lives of those close to me first. Ndozoenda kunotouch my lives eva kandipoteredza. Munoziva here kuti every time pandinopa ndotanga ndazivudza kuti Mwari, I'm giving 20 to Eben. But what about muzukuru wangu akachindi kuti sekuru 20? Handino kunyima mfana wangu. Ndinoidzosa 20 iyoyo. Because hatidi kuti tizozikanwa kunharaunda dzekuseri, munharaunda yaunogara usingazikanwe with the works that you do. Hallelujah. Ndokunamata kwechokwadi. Inini ndinogara chiti pandinozofa, timu yangu yekubasa mwanoziva, pandinozofa hadi kuti vasonzi mati vaita sei ndaraipa uyu kudoka ngari mahwari chakachiri chikwe kweta chakaomera chisingaiti. Asi kunze ndaizikana kunzi ndotese kana kuchechi kune vanhu vari pakati panapa vanozikana kupa kuchechi zvikuti dhu, vanopa kuchechi zvikuti dhu, zvikutopa zvekutodaro. Apostle vanhu vasape kuchechi. What I'm saying is, ungade sei Mwari wasingazive, usingade hama yako iri pedyo newe. How can you know the size yebhutsi yeapostle yapaboko usingaizive? Unoreva nhema. How can you know size costume yamai mufundisi yamai vako usingaizive? You are a liar, a big liar. How can you have imba ine tiles from bottom to top, nema fitted, ne everything, but when your mother dies, mba mama itambwa nodo? You are a liar. Unonyepa. Zitarise. Relook. Izvo kanduso zvandikutaura kuti pane mwana kutogaya kuti yeyi mawana. Zvandikutaura kuti mawana. Munazondiregerera iyi ndogara chiitaurai kuti kune munhu izvozvi anopfirira musoro wake every week nekupfurunura every week. Anopfirira achiupfurunura. Asi mai vako kumusha vanokutaura nhasi kwangu ine nyenyedzi 7 mudenga. Vachiona kuti nhasi mwana wangu mwedzi wangu wakachena wena, pamwe nejena guru. Why? Imba haina kana kupfirirwa. Mvura yese yanaye gore rinenge chinaye chipinda. Asi uri kupfirira nekupfurunura musoro every week. You are a liar. Unonyepa. So nyaya yekupa vadikani inoda kuti uzvinzvere. Zvinzvere. Zvandiri kutotaura izvo mwana kutobatikana. Munhu akutofunga kuti aya mawana. Mawana. So what? Utoti mawana. No message and look into as we move forward with this foundation. Let's touch lives those that are close to us. Touch lives that to those who are around us. Touch lives to those who are far away from us. Not only by giving, but by supporting them. By giving them moral, financial, spiritual support. Zvakakosha. Unoziva munhu anoitirwa zvakanaka nekungokudzwa kunzi
Don't worry. It is well. Ngumuza mashoko iwayo chete. Hauna chaumpa, wangumupa masoko ekusimbisa chete. Unozondiudza rimwe zuva kuti Mwari kana vava kutsangana newe, kana Mwari vava kuzokuropafadza, vanokuropafadza zvemazviro kwazvo. And Mwari kana vakataura kuti ndinosumudza marombe kubva muguruva, vanokusumudza zvemazviro kwazvo. Mapiro atiri kuita mufoundation Helping Lives katipfurire mberi. I am telling you, the prayers that come from the people that you are touching lives equals zvinezvi. And Mwari kana vava kukublessa, Mwari wandinoziva vasi Mwari we-addition is a God of multiplication. Havakupedza vaite zve 1 plus 1. My God is a God of multiplication. Zvimwe zvacho unoshaya kunzwisa kuti sei zviri kuitika kwandiri. It is all because of what the lives that you're touching. Mwari kudenga zvotiita zvakanaka. Inini, I am a living testimony of how God has touched my life. Zvimwe zvacho ndotedza kunzwisa kuti ndine here zvechokwadi. It's because chandakadzidziswa namai vangu nevabereki vangu is touching people's lives. Let's touch people's lives. When I was growing up, ndaifudza mombe ndichienda kuno tanga ndarima tisati ndaenda kuchikoro kuita maricho kuti zvinhu zvibalance. But mukurima imomo yandapiwa iyoyo, what I knew was amai vangu vada kutengerwawo chingwa. I was grade. From the little that I got from kunyaya kurima, kuita maricho kurima, mai vangu vanofanira kutengerwa chingwa. Baba vangu vanofanira kuti ende ndogara ndichitaurira vanhu zvakare, kana mudhara wakachimwa bhiya mutengeri. Uzvizwa? Akunoti wakunamata. Kana mudhara wakachirwa bhiya mutengeri anwe zvikuti tu. Nokuti vanhu munozotinetsa manje. Baba wako vafa pakuchirwa gomba. Unoziva matengero ndawo wama 6 pack aya pakaona unochera gomba. Wakutengera vakuchera gomba asi baba vako vamugomba wacho haungasika. Munonyepa manini. Baba vako vainwa hauna kuvatengera asi vari kuchera gomba ndo wakutengera manje. Kuzikunza mbinga yedu ndarwina uya wina ndere 6 pack asi mudhara wako kana 1 super chaya hauna kumutengera. Unonyepa. That's one thing I learned. Ndikubva ndiri mwana mudiki. I was blessed kuti Mwari vakandipa mweya wekupa. And because of that, I am who I am today. Because of giving. Let me tell you something. Let me just give you a testimony. In our family, ndindakaita mwana wekutanga kuenda kunze kwenyika. Ndindakaita mwana akatanga kuchata. Ndindakaita mwana akatanga kuenda group A school. Ndindakaita mwana akaitanga kuenda kumhiri kwemakungwa. Ndindakaita munhu wekutanga. God is good. I was the first black director with Standard Chartered Bank. Black. The youngest black director of Standard Chartered Bank. Ndisina chikoro chekuti chaishamisira. Ndisina. But I used to ask Mwari chi. Hazvina kugumira ipapo. I was the first black person in this ready to become the president of the Security Association of Zimbabwe. The first black person. And the youngest for that matter. Hazvina kugumira ipapo. Because zvinezvi kune inonzi Institute of Chartered Loss Control and Private Security Management yakagadzirwa nehurumende kunzi tauda kuti pave nevanhu vari qualified muindustry. I am the this God is good. I am the first black president of that institute. Kutaura kwandiri ndandiri kuBotswana ndakadzoka mari mwezuro ndandiri kuBotswana conference yeSADC. This God is just too good. I was the first black person when I was in Zambia to become a partner in one of the leading security companies in Zambia. First black. First black director we Fawcett Security. Ichanzi Fawcett, uchenana Fawcett. Munhu mutema kutanga mudiki wacho kuita first black director.
kutaura munhu kuti apushwe nenyaya yekupai. And these are not my prayers, neither are they from my parents, but from the lives that I've touched. Saka munhu bata inzwa kusundwa kana utasvika panyaya Helping Lives Foundation inzwa kusundwa kuti Mwari, I'm planting my seed through this giving. I'm planting my seed. I'm waiting for it to germinate. I'm waiting for it to grow. Unleash your greatness. And hakuna chinhu chinokomborera sekupa. I think kuna vakorinde vanotaura tu vakorinde vanotaura vachidaro. Kunzwa kupa wakasununguka uchifara. Ende dzimwe nguva chinhu chaunopa chaunosara uchirwadziwa nacho. I remember one day tiri kuchechi pakaitwa service zvikanzi ipa chinokurwadza. I thought about it. Ndikati pane rimwe jacket randakatengerwa nemwana wangu releather. This jacket unofunga kaviri katatu, but wabatwa nesoko vadikani ndakaritora and I gave it away. Hapana kupera 3 weeks mumwana wamukoma wangu zvakanzi dedi anosenza kumashipi. So dedi ndiri kuuya kuZimbabwe, muri kudei? Muri kudei? Ndiri kudzoka kumusha. Wanda 2 months 6 months 2 months kunogera chaziya. Ndiri kudzoka kuZimbabwe. Muri kudei? Ndikati fare whatever you want to buy. Transparent imwe jacket na mama katenga na mishori iri mazona sikuona mchiripfeka. Kutange zvinonzi pane afemerwa. Ndikati iroro. Ukwana rakadaro tenga iroro but different color. Kuti asazoziva kuti ndakagovera here. Ene jacket ndinaro. That's how God works. Because I gave from zvaindibata zvacho zvandaiti ichi I can't let go. That's what I gave. So in this foundation wadikani pai aneti pandikachita wadikani ngati inzwa kusundwa kuti upe. Ukaona uchitora zvaunoti izvi hausati tora paunonzwa kuti apa and make it, pastor wangu achitaura manje panapa, make it a way of life. Every December, religiously every December, I go through my wardrobe every December and take everything that I'm no longer putting on. Ndozvisava. Vazukuru vangu, vaningina vangu, vane vanzadzi vangu, uyai tora chauri kuda. Kuita kuti muzoti mabasa takugova nhumbi. Kuita 3 hours uchigova nhumbi, asi dzanga dzakazara wardrobe. Ndiku challenge munhu iko zvino. Patichava panapa, Helping Lives Foundation kune nherera dziri kuda hembe. Kune vachirikadzi dziri kuda hembe. Taamuchando iko zvino. Kune vamwe vanhu vekuti mudikani ma 2 in 1 ka chengeta hako pamusoro pe wardrobe. Chengeta. Tichagova. Kune vanhu vasingafarire. Kune vanhu vangasingade daende kwaari. Ndokwati chaendese ikoko. Chengeta. But what I'm telling you today is kana uchiona uinazo zvausiri kushandisa, think of the person next to you. Kuti ari kumboita sei? Mupe. Give and continue giving. God will bless you abundantly. Katifambe ini foundation iyi hama ma sponsors, ma partners, vanhu vose vakusapota foundation. Let's continue. And zvese hatikwanisi kuzviita kana tisina Mwari vachinge vasina kupindira. Bhaibheri ndoverenga rinobva ndita zvakanaka kuti murindi weguta akarinda musipo imi unorindira nhando. So if we do this without God, tikuitira nhando. Saka we need Mwari kuti vapindire pese pane zvese zvatenge tichiita kuti Mwari tivandudzwe mukupa kwedu. Tivandudzwe, tibatwe mwoyo yedu isave mwoyo yebwe, tinzwe kupa.
kana wanga inazo zvawakachengeta kumba ana amai kunyanya midziyo mamwe mapoto akaboka mamwe mapana akaboka asina mibato makangochengeta mozoti mafa paya adzinumbiza Mwari kudenga vatitire zvakanaka ende munopa vazukuru venyu ende munopa vepanharaunda penyu ende munopa vari kutambudzika nokutenda Mwari kuti I've also inculcated the spirit of giving even in my children. I'll give another testimony. When I was still in Zambia, taiva ku Zambia nevana chiuya kuno ku Zimbabwe, I won't forget that experience, and from that day it made my mind change completely. I think Anita ngazeka mwana wangu ariko Australia nzi makanaka akachiri mudiki taiuya akaona vana takunosvika kunana kunonzi kuchikatoko kanozi kukaroi semwe tuvana tichimhanya muroad tichinzunzutira tikazi daddy stop. But what do you want? No, just stop. Do you know every time I think about it misodzi yangu inoerera kuti urikudei maka anga ine food yake netrick bottom yake yanga akaisa paseti tikazi mira I did. Kuna zita ndakamira ndobva tovana twasvika. Did I want to share my food? I want to share my food with these kids. She took the tracksuit that she had and gave it to one of the kids. Something that I never thought of. Something that I never imagined. But they drive and overtake at chienda. But he akazviona akati no, I have to do something. Every time I think about that incident, I get touched. How many people are we driving past? We need our help. Well, how many people are calling to us? We need help. How many people are in hospitals who just need our prayers? How many people are sick? We just need your prayer. How many people are sick? We just need your visit. But we're not doing that. Because ndakandiri kuitirwa zvakanaka nemaroma kunyaradza kwandiri zvanzi munhu yeuka uri huruva. Munhu yeuka uri huruva. And for sure, tiri huruva. The moment you realize that what you have was not meant for you, but for others as well, Mwari anokuitira zvakanaka. Ukangoziva izvo kuti zvauinazvo right now, it was not by accident kuti Mwari vakakupa zvauinazvo. It was because God had a purpose for you to have what you have. And when you have what you have, share it with others. Touch somebody's life. Mwari kudenga wakuitira zvakanaka. Annette, I'm proud of you. Proud of you. I didn't think Nizuro, I don't know. She did, boss, zvinobuda here izvi. Nezuro ndakabuda achibuda makuseni. Ndoenda hangu here. Kuti sikuti munhu anga ari anxious, munhu ari asina kugadzikana. But ndikati no, basa raMwari ngaripfuurire mberi. Mwari wekudenga varamba vachititira zvakanaka, varamba vachitipa simba. Mapartners Helping Lives Foundation pfuurire mberi nekusapota chiro chakanaka ichi. Kupa
kune mubayiro hama dzangu. Let me tell you this, kupa kune mubayiro. Ini nangu chamunorowa ndini bose wemadaresa akagara pai sa vamwe zvakurwa ndiri, but it's not by might but because of his grace. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.